Alright, muri Zimbabwe, pano pa Bombshell Television, musha ma latest musha zvinenge zvichipisa as always tinge chingokunzirai nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe nenzvimbo dzakatikomberedza. Saka kana uri munyowani usichingosvika panapa uchionera uri kuYouTube, don't forget to subscribe to our channel. Pano pandasvika pamba pa Prophet avada kuti vatitsanangurire maitiro avanoita basa ravo. Kana uchinge waone dambudziko richaenderana nezvatichataura panapa kana zvatichasira unongoisa mucomment section. Kana uchiona uri kuFacebook, our page is Bombshell Television, usakanganwa kuti follower. Tasvika muno mudare renyu Prophet. Mungakwanise kumhoresa here muri Zimbabwe moyudza zita renyu nebasa renyu? Hi, magamuchirika muno setare ya Prophet Philip Munisi. Inini ndinonzi Prophet Philip Munisi kubuda kumwewo ikoko kumabvazuva uko. Mashandire angu aya ndinonzi ndingataura ndichiti zvangu muchandibatira asona inomboti potsei paya nepaya kana ndikati ndingataura nelanguage yangu munogona kugara masara. Asi hai ndinoti ndogamuchirai vazukuru nevana vesangano mukati menyika yedu yeZimbabwe. Ndichikuzivisai kuti Prophet Philip Munisi varimo mukati meino Zimbabwewo kuda kubetsera vane matambudziko akawanda wanda nekusiyana kwawo. Vakawanda vanogona kuzoshamisika kuti ndi Prophet chirudzi nemishonga yakadai. Asi hai ndozvavari Prophet. Saka Prophet tisati tanyaendera mberi, muri pakunamatira futi here kana kuti mungozanganisa kana kuti mune pakudivhaida kwamunoita maitiro enyu basa renyu? Aiwa, zita rekuti Prophet makurire arakaita rakatangirawo kuchechi sezvo ndiri munhu akaberekerwa kuchechi. Ndobva zvazouyawo nekuzochinja kuti aiwa kana munhu ane kenza, munhu aine zvimwe zvazvo aungagoni kuti unganamatira mvura munhu apore. Ndobva pazopindawo chivanhu chamunoona ichi. Aiwa, ndofunga mukuzonera muri Zimbabwe. Regai tipinde muchirongwa chizere. Tingatange nedzemudzimba ndodzi kunyanya kubata vakawanda. Tichapinda futi kuzvirwere nenyaya dzemari dzekumabasa dzakasiyana siyana. Right, tichipinda munyaya dzemudzimba sekuru. Kune mukadzi izvezvi ari kuona this video. Ari kuti iye murume akaenda kana kuti murume haasi kunyatsogona kubata basa mumba. Munovabatsira sei vanhu ivavo? Zvinhu zvishoma munhu anenge achida mukadzi wake bheki kana murume wake bheki. Zvinhu zviri simple chaizvo zvekuti chinongodikanwa chete kungoteverera zvinhu zvatinenge kana ndakupa mushonga yangu kungoteverera chete zvandakuudza. Usasvika ukashandisa pfungwa dzako unodzoka murume wako kana mukadzi wako pasina kana 7 days munenge mava mese. Aiwa, tiri panyaya futi dzeidzodzo. Kune vanhu vari kuona this video inda kungoipinza zvangu anenge akabirwa. Munodzosa here zvakabirwa? Ndinodzosa, zvinongoendawo kuti zvine nguva yakati rebei zvakadii. Handigoniwo kuzodzosa zvine gore. Asi zvine mavhiki ne2 months hai ndoita. Alright, let's say munhu abirwa mota kana kuti abirwa chinhu mumba, anongomhanya here kana kuti mune zvinhu zvamunoda kana kuti atore mumba imomo kana kuti zvinofamba sei? Ndinenge ndichifarira chaizvo vanogona kundisimudza kana kuri kuti unenge awana namba yangu pachine nguva unogona kuti aiwa ndabirwa nhumbi dzangu mukati memba hapachisina kana chimwe chasara, vanonditora vondiendesa ipapo ndinoita zvinhu zvangu. Kana kuri kuti unenge paine nhumbi dzasarawo unongouyawo nenhumbi, pakatogwa nhumbi pakasiyiwa chimwe chinhu unongotora chinhu ichocho ungouya nacho kuno. Alright. Aiwa, ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Rega tidzokere hedu kunyaya dzezvemudzimba. Sekuru, kune varume vanenge vakadyiswa but vachiudzwa nehama kana kuti nehanzvadzi kana nevashamwari dzinenge dzichimuudza kuti rakadyiswa asi achishaya kwekuenda. Munomubatsira sei munhu iyeye? Tinorutsisa pamwe kana ndikaonawo kuti zviri pari because zvinokudyisa kwakasiyana siyana. Vamwe vanodyiswa nechimwe chiri simple zvokuti ndinongona kungomupa mushonga yangu kuti aiwa enda undomwa mushonga iyi kuda 4 days kana 7 days and then zvinongo iye pachake zvinongoitawo zvega kuti
kontini here uyo achigona kutoisa mutemo pamba. Hakozi kuvariko varume kuti bhara rinokumbirwa asingazvizive rigoenda rigosvika pakudzoka zvekuti zvinenge zvichishungurudza hama dzake. Ipapo ndofunga tapanzwisa muri Zimbabwe. Namba ndo dziri kubuda paskrini idzo ndo dzamunobata profeti idzodzo vokuitira ichi vakubatsirai zvirwere zvese tichazvitsanangura pavidhiyo rinori. Saka stay tuned kusvika vidhiyo rapera tichikuratidzai nyaya dzatiri kutaura nezvadzo, nyaya dzakasiyana siyana. Right, sekuru kune mumwe manje anenge achitoda kuti murume anenge akupinda achida kuuya kuzodyisa murume. Munozvikwanisa futi izvozvo mudarereni? Ndinokwanisa. chinini chandinoda kungoti basa rangu riende mberi chete, asi ndine mubvunzo yandinovhunza munhu anenge achitoda kudyisa murume. Alright. Handidyisi murume wekuti mangosangana chete zvekuti muri kungochama poto. Aiwa, handidyisi vakadaro. Kunzeko kuti munhu akawanikwa aine murume wake zviri chokwadi kuti murume wangu. Aiwa, ndosota iva. Aiwa, ndofunga muzvinzwira muri Zimbabwe. Usangouye uchida kutora murume wemunhu woda kuuya kuzomudyisa. Alright, kune vari pabarika sekuru but vari kuda kuti mainini vaende, asi ivavo vanenge vari maiguru. Hamene kuti munozviita seizvozvo? Ipapo panotinetsei nekuti barika rinenge radiwa nemuridzi wemusha. Saka kuti ndizoti ndinoputsa musha wake, asi ipapo maji yava secret yangu namaiguru vachauya pano. Alright. Because pane vamwe vekuti anenge achitoziva kuti baba avo vari kudanana nanhingi vasati havo vatora mukadzi iyeye, munokwanisa kuendesa zvenyu? Ndozviparadza izvi musha watinenge tichida kuvaka. Alright, aiwa, ndofunga mazvinzwira. Kana muripo mune situation yakafanana neiyi, neyatichasirira, kana une yako unongobata sekuru, unongobata chiprofeti wokuitira munyati wacho. Right, tichifambira mberi muri Zimbabwe pano paBomb Show Television. Usakanganwa subscribe, usakanganwa kuchena on the notification bell icon, because ticharamba tichidzoka pano pamba paprofeti nekuti vachenga vachibatsirwa vachauya vachipupura. Namba ndidzo dziri pascreen. Tichifambira mberi neurongwa sekuru, ndoda kuti ndibvunze inini kuti chimwe chii chemudzimba chamakamboita imimi chamunotoziva kutoti apa ndakaitawo basa rekuti kana nemiwo makafarana? Mabasa emudzimba anobatwa pana. Kana murume asingadi kuti mukadzi wake ainde pabonde neumwe munhu, ndinogona kuzvigadzirisa futi, asi handizvigadzirisi nemagic. Ndinongobayira mushonga yokuti kana munhurume akati unoda kuita bonde nemukadzi wako, aiwa muchini unodini, unongopa zvavo watobatwa nehope. Hapana chinotambika. Same kuti nekumukadzi wekoko, kana usingadi kuti murume wako andorara nevamwe vanhukadzi kunzeu, aiwa ndonongokusota ende nondoitira imba yako, hapana chinoitika kunzeu. Aiwa, ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Dzemudzimba ndo dzinopisa, ndo dzinonetsa. Saka une yako ndofunga pane zvatataura izvi, aiwa, unenge wabatsirikana, unongouya wobata profeti wokuitira nyaya dzako. So tichifambira mberi takupinda hedu panyaya dzekumabasa. Pane munhu anoda promotion kubasa sekuru, angakubatei here? Vakasununguka chaizvo vemabasa, vakasununguka chaizvo kuti munhu unenge achida kufarirwa, ingava maminista, maMP, vanhu vane zvigaro zvekumusoro-soro, vanenge vachishuvira kuda kuremekedzwa nekutyiwa nyana, aiwa, ngavasununguke. Alright. Aiwa, ipapo ndofunga tapanzwa. Alright, kune munhu anobheja, vanoita zvenjuga, vanouya here kuno kusurgery yenu? Aiwa, zvenjuga, aiwa, handizvigoni izvozvo nemasalamusi, aiwa, handisi kuwagona zvangu. Alright. Aiwa, ndofunga vabuda pachena profeti wakati aiwa izvozvo kana makuda kuita izvozvo yavapinde ipapapo. Right, tichifambira mberi pane munhu ane business isiri kufamba, angauye here mudarirei? Uyoyo ngauye akasununguka, tinovasimudzira mabhizinesi ese vangacheta tigone kutengera zviripo chete. Alright, mune kumutsanangura kwamunoita? Alright. Aiwa, kana une business une zvisiri kufamba, zvinhu zvaimbokupa mari pamwe chinokorwa tsoka, wakaitwa zvawakaitwa nehama kana neshamwari kuti udonhe. Right, sekuru, pane nyaya yemusikana kana kuti mukomana anenge achiona vidhiyo rinori, nenguva kana kuti adarika abve zera, adarika eji yekuroorwa kana kuroora, angave mudarirei here?
wakasununguka chaizvo, anouya nyangwe musikana anoona sekuti kune munyama kana mukomana ane munyama vanakasununguka vese kuuya. Alright. Aiwa, ndofunga mukuzvinzwira tichifambira mberi neurongwa. Pane musikana ari kuona this video anenge achirota achirara nemurume, angauye here kuno? Wakasununguka anouya, mamhepo ekumamisa akasiyana siyana vangavauya. Right, muri Zimbabwe ndofunga mukuzvinzwira. Hanzi une dambudziko rako rakaita sera tataura iri rekuti unenge uchirota uri musikana uchirota uchirara nemurume, hanzi mamhepo ekumusha unongouya panapa papa Prophet. Namba ndo dziri paskrini, unowabata ipapo vobva vakuitirai munyati wacho. Alright, ko anenge achirota achidyiswa anouya here kuno kusejari kwe? Wakasununguka baba unouya, nekuti pakudyiswa paya zvinokonzeresa zvinhu zvakasiyana siyana zvinoipa munyama nekudzingwa nyangwe kumabasa, nyangwe kutadza chaiko imba kuivaka nenyaya iyoyo. Saka ngavasununguke kuuya. Aiwa, ndatenda zvangu. Pane imwe yatatasirira, pane wekuti baba havasi kugutsa mukadzi kumba. Mune zvavanokwanisa kubatsirwa nazvo here baba kuti vanyatsoita mushini chaiwo chaiwo unogutsa amai? Zvinowanikwa zviripo, kunyange vachinzwa sekuti simba ravo ivo baba pachavo, nekuti variko varume vanotosha kuenda kundosangana nevanhukadzi nechimiro chekuti simba hariko. Ngavasununguke zvavo vauye kuno. Alright, tiri ipapo. Pane vanotya kuti simba haripo, koita vanotya kuti nhengo idiki, munomubatsira sei? Ndingati vekuchira kuti nhengo yake idiki, aiwa ipapo handipindi handikudzi nhengo, asi chandingagona kuita kungoti nekumusimbisa, kungomudza nemuromo kuti aiwa usazvishore iwewe, chinongodikanwa simba renhengo yako. Kana ikasimba chete basa rinoenda mberi. Right, aiwa, ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Chirongwa chichifambira mberi, komenda zvaunofunga pane zvatiri kutaura izvizvi. Tirimo musejari maprofeti. So tichifambira mberi neurongwa Prophet, toda kuti munditsananguriro kuti pane zvinhu zvemari izvi, pane zvikutenderera pamasocial media zvekuti unobva watobva nebhegi rakazara mari. Zviriko here kana tikubirwa kuvanhu mari? Ndingati kwakawanda kuti ndisakanganisa bhizinesi revamwe vanhu, bati inini kwandiri side rangu ini ndinoti aiwa handizvigoni izvozvo. Inini kwandiri aiwa hazviko izvozvo, nekuti iye kuwana simba rekutenderedza bhegi razara nemari orega kundoshanda kundotenga nebhegi rake razara nemari, uri kuda mari chaiyo. Aiwa, ndofunga mazvinzwira. Hanzi iye anogona kuenda anotenga unoshandisa mari yake kaiyoyo yaanenge anayo. Aiwa, ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Tichifambira mberi neurongwa, kune vanhu sekuru vari kutraya muupenyu chavo chako, ari kunyatsona ndikushanda asi ndenge ndakatsikirirwa nemweya yemadzinza. Angauye here mudare renyu iroro? Vangauye tigovageza, zvine vanopembenuka zvinoita. Right, tichifambira mberi nenyaya iyoyo. Kuna ari kuti aiwa ina nchade zvese izvozvo zvekugezwa kana zvekuti asenda kuromba kahwani, anouya? Wakasununguka kuuya. Chinzvimbo chino musaona sechidiki, aiwa kunongova kufupika kwegomo asi rinorema. Vakasununguka zvavo vanongouya, asi eso vangachita tigoona kutevera zviripo chete. Alright. Aiwa, ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Kana uchida kuromba, kuromba kuriko kuno namba ndo dziri paskrini. Wotaura zvauri kuda, wotaura zvauda kuitirwa. Sekuru tichifambira mberi nechirongwa, takuda kupinda munyaya dzezveurwere. Urwere huriko, kune munhu ane kensa izvezvizvi, ane shuga, ane BP, asi ngatitange nekensa. Kensa, munhu ane kensa angauye here muno? Wakasununguka ngauye. Alright. Nezvimwe zvirwere, ndingati pane zvirwere zvakafanana nekensa, nekuti munhu unongoudavo vana mbeva zviya maronda asingapori, kune zvimwe zvinoitikira vasikana kumaprivate party avo, zvekuti munhu unogona kungunun'wa achifamba asi asina ronda, and then zvinhu ngavasununguke ngavauye. And then kukuzouya vanhu vakafanana nekuti ndingataura pane chimwe chirwere chamataura, Prophet havana kudzidza, saka pamwe pachirungu chinongoti kotseipichari, asi ndingati pakensa, aiwa zvese zvirwere izvi guma wasvika, and then kana tisingagoniwo izvi tichakuudza kuti izvi aiwa aizvasi zvangu izvi,
asi taura wakasununguka. Aiwa ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe hanzi zvandenge zvisiri zvangu handitry asi zvinenge zviri zvangu ndoita se ndotry. Kune munhu sekuru anenge ane kana kuti anongonzwa musana munyama dzake dzisiri kuita zvakanaka munomubatsira sei? Vakasununguka ngavauye tinovaita tinosimbisa muno. Alright. Aiwa ndofunga muzvinzwira muri Zimbabwe. Tichadzoka zvekare pamba paprofeti nemibvunzo yamuchange mandibvunza imimi ndoyandichanyora pasi ndodzoka nayo ndokuudzai mashoko enyu ekupedzisira profeti kune muri Zimbabwe. Ndinoti ndatenda chaizvo kuva nemi vazukuru nevana vesangano kwese kwese kwamuri mativi mana enyika ndichifarira zvangu kusunungura. Kune vana vadiki vatete vane ma9 months zvichidzika kwete zvichienda kumusoro 9 months zvichidzira pasi. Sorry zvangu kutaura kwava mushoko asi zviri nani kuti ungoziva ikoko uya ne$5 nemwana wako kuitira kuti because vana vari kutambudzika chaizvo vachienda kuchipatara asi pedzisire vana vachingoshaika zvakadaro. Saka vane vana vavo hazvina basa kuti watambura nei une nguva yakareba zvakadii achitambura iye aine 9 months achidzira. Handina chivi nemwana mudiki iyeyo uyai naye kuno makasununguka. Alright, hanzi any problem inenge iri pamwana ane 9 months zvichidzika uyai naye ne$5 yenyu. Any dambudziko raanenge anaro kunyange achidonha kopfari sekuru pazvirwere apa pfari munodziita sei? Zvinhu zvinongoshandwa hapana problem. Ko pane vane hama dziri kupenga ipapo zvinongoenda nekutiwo wava nenguva yakareba zvakadii. Kana aine nguva yakareba aiwa sezvo ivo vachirwarirwa vangagona kuuya vachiti mudai tindoedza asi ndinofarira vanhu vachangotanga asi handivhariri murwere. Kana murwere angouya ndinoita zvandinenge ndichiona kuti ndofanira kuita chakati andorarama mwana wevanhu. Alright, sekuru kune munhu akakweretwa mari asati adzorerwa munomubatsira sei mudare renyu? Ndogona kumubatsira ndinopa zvangu zvandinopa. Zvakadaro manje zvinenge chingoda iye achiziva zita remunhu wacho kuti ndinhingiwo kwanhingi zvisiri zvekufungira. Aiwa tinoita. Aiwa ndatenda zvangu sekuru ndofunga matsanangura zvatanyatsonzwa. Hanzi uchiziva zita remunhu wakapa mari but I don't think kuti munhu angatadze kuziva zita remunhu wakapa mari kaungonziwa saka hawe usangane nemunhu parodi kaungotongomupa mari. Saka I think munenge mune mazita vanhu vane mari dzisati dzabuda. Ko pane vakashanda sekuru mari asati dzabuda kumabasa kana kuti mari dzinotonetsa kubuda kumabasa? Kune vanhu vandakanzwa nemaproblems akawanda kuti mari dzinotonetsa kubuda kumabasa paise paanoshanda. Jambwa rushava kureva ivo kutalanura munyama ndizvo zvinenge zvichiitika mukati mevanhu. Saka izvozvo tinogadzira kuno. Alright. Aiwa ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Ndofunga washanda watenderera mari hadzisi kubuda. Murungu anongotanga nekuvhara iwewe apo iwewe wakatosvika pachibhadharwa vamwe. Saka hanzi svikai jambwa rushava zvinopedzwa pano pamba paprofeti. Namba ndo dziri pascreen tichingoti much salute kune wese asubscriber nekufollowa page redu muri Zimbabwe. Tagumira pano tozokuonai muchikamu chinoteera. Thank you.